Kabasovela tambreta baya. Anendo vasevela teina. Antabelara venamo savelaya. Antobela combreta ba sovenaya. Inano savela teina abre savelaya. Amino saveniman vela combreta ba azovela tai. Atena nokuti kunyangwe muhonde ukasatunga maru nemasabirika kasabereka zvibere nemiorifi kaoma kunyangwe zvirugwi zvikasaburitsa makwai kana matanga akashayiwa mombe asi imi Mwari mamuri tichafara nokuti Mweya Mutsvene uchafamba pakati pedu. Mweya Mutsvene uchaonekwa nekubata kukuru, nokuti kufamba kwake akuonekwe nezvatinazvo, kubata kwake hakutaurwe nezvatakabata. Iye unongofamba zviripo nyangwe zvisipo. Iye unongofamba nyangwe tadzingwa kumabasa. Iye unongofamba nyangwe taroorwa tisina. Iye unongofamba nyangwe dzimba dziripo dzisipo. Iye unongofamba nyangwe tarwara tikapora. Iye unongooneka pakati pedu, nekuti Mweya Mutsvene unotina. Nekuti unotina Mweya. Amina sakaba benimo sana yakamona kinamo sava etakaba savelai Sene kinamo sataba Dino kudai Mweya Mutsvene Fambai Yesu Fambai pano Mweya Mweya Mutsvene Mweya Mutsvene Dino kudai Mweya Mutsvene Fambai Mweya Mutsvene Fambai pano Mweya Mweya Mutsvene imi Mweya I want to know kudai Mweya Mutsvene Taurai Mweya Zamuno Nanes Taurai zamuno nanesu Mweya Mweya Mutsvene Wamwana Tino kudai Mato sakabe Nasi Taurai sakaba Zamuno Taurai nesu Mweya I want to be Shamari Samuel Shamari Pedro Aya Famba Nesu Kwese kwa uno Oda Amano savelaya enamo sakaba Ediwe Hama Diwe hama Hama Yepecho eto saba Aiwa Karanesu Masuba Karanesu pakati penu Aiwa Tiwe Hamaya Hama Aiwa Taurane Shaunoda Iwe Mweya Taurane Shaunoda Mweya Mutsvene Iwe Mweya Mutsvene waba Tino kudai Nino kudai mupenzi wangu Zaraimandi Mweya Mutsvene kana usipo ndinofamba nzira isiri Mweya Mutsvene kana usipo ndinorasika Uri amaepe Aiwa disesete Disesete Masuwa epe
Pane vanhu vakapinda muma-wrong marriages. Pane vanhu vakapinda ma-wrong relationships. Pane vanhu vakajoina ma-partnerships vakanyura. Why? Nekuda kwekuti vakanga vasina kunzwa Mweya Mutsvene. Vakanga vasina kuteerera izwi rake. Havana kumudzwa paakataura. Vamwe vacho vakanga vasina ini. Zvino mangwanani ano tiri kuti dai waudza Mweya Mutsvene muupenyu hwako. Usati waita anything dai wataura naye. Nekuti kana asipo. Unorazika. Aiwasecha muviri wangu visa urwere Mweya Mutsvene. Aiwabvisa kugombera visa kurwadziwa mandiri Nekubatikana Mweya Mutsvene. Aiwabvisa godo aiwabvisa kurwadziwa mandiri Holy Ghost, search in me. Oh, search in me, Holy Ghost. Pana zviri pandiri singafanira zviri. Dai watanaura mangwanani ano. Dai wabvisa mangwanani ano. Pana zviri pandiri zvisangafanira zviripo. Aiwabvisa ruchiva aiwabvisa Mweya Mutsvene. Ndiwe hama yepedyo Mweya Mutsvene. Ndikati ndizadzewo uya Mweya pinda mumoyo wangu Mweya kuti ndisimbiswe. Ndaiwandisadza Mweya Mutsvene. Ndizadzewo uya Mweya zvino aiwa uri musimudzi wevanhu pinda moyo Mweya kuti undisimbise. Makadaro mushoko renyu Mwari. Makati muragadze kudhakwa newaini. Asi mudhakwe naMweya Mutsvene. Iye kana akuzadzai pane zvaanotanga kuita pamunhu zvamanga musingagone kuita moga. Iye anokubatsirai motanga kukona. Pamanga musingatenderwa kupinda munotanga kupinda naye. Pamanga musingatenderwa kusvika anotanga kukusvitsai. Pamanga musingaoni anofura meso enyu motanga kuona. Vamwe venyu muri kubondera nekuti uri wega. Vamwe venyu upenyu huri pasi nekuti hauna kuzadzwa naMweya. Kana Mweya akazara pamusoro pako hapana zvinotanga kuitika. Kana Mweya akazara pamusoro pako pane sanduko inooneka. Bhaibheri shoko raMwari rinodaro kubhuku chapter number 2 roti vakanga vakagara vari paimba yepamusoro, vari pakati pekunamata, vari pakati pekurumbidza. Mweya akauya akazara pamusoro pavo, wakauya samazimbe emoto. Vakatanga kutaura nedzimwe ndimi, vakatanga kurapa vanorwara, vakatanga kuporesa vakasungwa, vakatanga kufura. Vavharika Anandisodzi idai mumoyo anenge apinda mumoyo Mweya kuti isimbiswe. Ona tine nungo zviro kwazo tinoshayiwa simba haya asimi Mwari ukandisimbisa ndichakunda zvose ayata tine
moyo wangu une nungo, mavi yangu ane nungo, anasimba tinoshaiwa simba, tinogwenda asimi mwa ukandisibisa nasi poverty ndinoikuda aya ndinokuda zvose mwa ndinokunda zvose mwa nuko ndinokunda zvose mwa kwazo shaiwa simba muviri wangu wakarukutika asimi mwarika ukandisibisa urwere ndoukundai. Ndine dzimwe hondo dzandisingakunde ndega, pane dzimwe hondo dzandisingakone kurwa ndega. Bhaibheri rangu rinodaro kubhuku yaEfesians chapter number 6 verse 12 roti atirwe nenyama neropa asi nemweya muchadenga, atirwe nenyama neropa asi nemweya madzinza, asi nemweya kwatakaberekwa, mweya isingade chakanaka, mweya inoti amurorwe, mweya inoti amubudirire, mweya inoti munosumuka mowira pasi. Kana ndiri ndoga handingaikundi, ndokoma sizviba ndikunde ndoga, zvekwasumba handingazvikunde ndoga, zvekwachihera zvikandimomotera handingazvikunde ndoga, asi mweya akandisimbisa ndinobuda pakaoma, mweya akandisimbisa ndinobuda pakaoma. Iye akadaro akati kunyange ukapinda nemumoto handinewe, ukapinda nemumvura handinewe, kana ari pakati pedu ndinokunda inenungu kana ineniwo andinoye andini kusangana nevanhu sangana pandinoye kone rino zvarakupera sangana ineni pandinoye pandinonye kete pandinonye situation ngaishanduke pandinonye ketera pandinonye ketera. Gore richitanga ndine marongero atanga-tanga. My God, ukati panosvika apa pagora ndinenge ndavaka imba yangu, gore marinosvika apa ndinodara pamwe mukomana wangu anenge andiroora ndachata, vamwe venyu vakaronga mukati gore marinosvika apa makontena ndenge ndabva nawo apinda kubva kuchina, ndinenge ndatanga bhizinesi rangu mutaundi, zvinenge zvakundifambira, but iko zvino gore rakupera hapana kana chimwe chandatabatika, iko zvino gore rakunopendera hapana kana chaenda pagraundi. Ndopatiri kuti Mwari wee dai masangana neni, tava mukasasangana neni maplans andakaisa pasi abatike, hamukasasangana neni Mwari hamhepo dzinondisundira panze, hamukasasangana neni Mwari wakaipa unondiwisira pasi, hamukasasangana neni Mwari hamhepo dzinoita zvadzinoona. pandinonye kone zvarakupera pandinonye Pandinonyengetera Mwari, pandinonye ndinopinda mumakomo dzimwe nguva, ndinopinda mamutemwa chirwadziwa nekukwidza gomo kuti uende pamusoro. Dzimwe nguva tinorara mudomboshava pamvere chena, haisi nyaya kuti mubhedha iko kumba, mubhedha tinayo, zvinodziya zviripo, patine patinozviramwa topinda mubhindura tonamata, pane patinozviramwa torara panyota pamurehwa. Tatiri kuda kuti Mwari asangane nesu, dai Mwari anzwa munyengetero yedu, taregedza kuva marombe,
nekuti vamwe vanhu vangafara dai maradzwa kuchema kwedu patinokwidza makomo taregedza kuva marombe nekuti vamwe vanhu vangapembera. Mwariwe, kune vanhu vanopembera Mwari nekuti hamuna nhoroondo yekukudi kana Mwari, hamuna nhoroondo yekukudika kana nezuva rimwe ramakareva nema, hamuna nhoroondo yekukudikana wa Mwariwe, hamuna nhoroondo yekukudikana Mwari, hamuna nhoroondo yekukudikana ngatsinokudikana kana nezuva rimwe ramakareva nema. From Genesis to Revelation, hamuna nhoroondo yekukudikana Mwari, Mwari wedu kana nezuva rimwe ramakareva nema. Nhoroondo yekukudikana Mwari, hamuna kana nezuva rimwe ramakareva nema. Hamuna nhoroondo. Situation yauri yatopera. My God. Situation yawaisira conclusion. Pawaisirwa full stop na vanhu kuti hauchabereka zvichaita, but ndauya kuzokurangarisa kuti mbuya Sara at 90 years havakabereka wani, hana sekwa na Penina akabereka wani. Israeli yakabuda muutapwa wani, hakuna situation iri permanent. Marano topindira, marano tooneka, marano tobata. Ndauya kuzodeclare takagara pano, Mwari ngaakuburitse muutapwa umo, Mwari ngaakuburitse muurwere umo. Your situation yawinayo, may the Lord release you. May the Lord release you. May that bondage die. May that sickness die. May that stagnation move. In the morning, repeat it again, my brother. Mutsvene. Hamuna nhoroondo yekukudikana Mwari, Hana nhoroondo yekukudikana kana nezuva rimwe ramakareva nema. Apana pamakamboreva nema. You are not like a man that he lies, nor a son of man that he might repent. Zvamataura munozadzisa, zvamataura zvinoitika, zvakaprofitwa naMwari zvichazadziswa, zvawakaroteswa naMwari uchava nazvo. Don't give up. My God. Don't give up. When the circumstances are saying otherwise, never give up. When the environment is choking you, never give up. Refuse to give up, because our God doesn't lie. Our God doesn't lie. Refuse to give up. Ramba kufa, ramba kurambwa, ramba kusava nazvo, ramba kuva murombo, ramba kurwara. Hana zuva rakareva nema. Hana zuva rakareva nema. Hana zuva rakareva nema. Hamuna Mwari. Hamuna Mwari. Hamuna Mwari. Vasikiro vanoreva nema. Ana majusu vanoreva nema. N'anga dzedu dzinoreva nema. Vanoprofita zvavanoda ivo, but ari kudenga, his promises are yes and amen. munotaura chokwadi, masikati munotaura chokwadi, madekwana munotaura chokwadi. Aganya, yes,
taura chokwadi Mwari anganyadzise anotaura chokwadi kawa Ibibi hamunyadzise munotaura chokwadi Mwari anganyadzise chokwadi Namazuva anowa akataura chokwadi Namazuva Moses akataura akati ndokuburitsa imbondeji pana Moses akataura chokwadi ori pamazuva aElisha akati ndinokutilifarai akataura chokwadi You know what, my brother? Yes. There are times, my God, Mwari anoregedza upenyu hwako uchipuruwara. My God. There are moments Mwari anosiya upenyu hwako hwakaoma, so that vanhu vabvunze kuti kumwe Mwari wacho aripi, Mwari waanonamata wacho aripi, inga anonamata wani, inga anotsanya wani, inga anokwidza makomo wani, kosei asiri kurorwa, kosei ari kurwara, kosei upenyu hwake hwakaoma, inga chipo chiri paari wani, kosei asati asumuka, nyamba Mwari ane zvaari kuzviitira kuti kana akaudza a divine or intervention agoshamisa vavengi vako. Bhaibheri rangu rinodaro amabhuku yaSamsa anoti paakavatilivhara vakaita sevanorota. That moment is coming. Bhaibheri rangu rinodaro roti kuchamba kunouya madekwana asi mufaro unouya mangwanani. Wow, shakapa ane mano satapa anotaura chokwadi Mwari wangu anganyadzise anotaura chokwadi Mwari anganyadzise chokwadi. This is the part that I love the most. Yes. Mwari anotaura chokwadi. Zichireva kuti anogona kutaura chokwadi, but tisitotadza kumuteerera. Anogona kutotaura chokwadi, but totauta zvaataura. Ndopari kunzi nemuimida teererai Mwari anotaura chokwadi Mwari anganyadzise chokwadi. I know your days are going. I know right now vamwe vako vakakura navo vakatororwa. All right. And the society yakubvunza ucharorwa rini. Right now you are feeling the pressure from all both angles. Kubva kufamily, kuchikoro, kusociety. Vari kubvunza kuti when are you going to be married? We are here to tell you the promises of the Lord are yes and amen. It doesn't matter kuti zvatora nguva yakareba sei, zvaakataura unozadzisa. Mwari anganyadzise chokwadi Mwari famba naJesu vanotaura chokwadi vanofamba naJesu vanotaura chokwadi ivo vanofamba naJesu vanotaura oh Mwari anganyadzise chokwadi ivo vanogara naJesu vanotaura chokwadi vanozogara naye vanotaura chokwadi vanogara vanorara vanoswera naye yatata Mwari anganyadzise chokwadi. Can I tell you something? No unoenda kune vanhu all right oti ngati vakengara. my God
iwo ndokuramba zvikadzi hatingahakehaika nekuti mvura uri kutaura iyi haisi kuzonaya, nokuti pamazuva iyayo mvura yakawanda kudaro yakanga isati yambooneka. Ndobva bhaibheri rati Noa akava kangara 1 year ikapfuura, mvura haina kudzika. 10 years ikapfuura, mvura haina kudzika. 40 years dzikapfuura, mvura haina kudzika. 70 years dzikapfuura, mvura haina kuuya. 100 years dzikakwana, ngarava iripo, mvura haina kuuya. Mu 123 years ndopakanaya mvura. Can you imagine? Aiwanga uriwe Noa for 100 and something years, vanhu vachikubvunza kuti wakati Mwari akati mvura ichanaya, mvura yacho iripi? Waipindura uchiti waigona funga kuti Mwari akareva nhema, ndosaka Sara akaseka. Mwari vakamubvunza kuti wasekei, because aitarisa environment yacho, aitarisa condition yacho, akati it's no longer possible. But the Bible says with man it is impossible, but with God all things are possible. Wherever you are, I want you to believe the word of the Lord. Wherever you are, I want you to believe the prophetic word that was given upon your life. Wherever you are, I want you to believe that dream that the Lord showed you. I want you to believe that vision. It is going to come to pass. The Bible says, and it came to pass that Pharaoh, the king of Israel, died. It will come to pass that the Lord will fulfill his word. Mweya Mutsvene take it off. Kana tona mata amatopa sabela apapa kamrosa tapa avela kompa taperatai avela tombre sapa apapa taprosa tapa avala hey matumira we Mutsvene Mweya Mutsvene moto mari kana tona mata inamato ye sike na mari matumira mweka tumira iwo pameraji pano na Mweya tumira Mweya pamchato pano na Mweya ku business kuna na Mweya inamato ye sike mari tatsunga iraka tumira ika Mweya Mutsvene nemoto afaya kana tona apata brosa avela kompa sike makadaro mchenda kudenga makashanda kwenda kuna baba andikusiya imuri nherera ndichakutumira Mweya Mutsvene akogara pakati penyu ari kuuya uise comforter, he is a healer, he is a deliverer. Ndiye watiri kuti Mwari dai aoneka pakati penyu shatata inamosa kapa tumiraika Bala kompa tabasa taba apapa taba apapa tombre taba apala kompa tosapa apapa tabosa taba aiwanga ireke kubatwa muchandenga umo dai matumira kaireke kudziviswa ireke kudziviswa Mweya Mutsvene nemoto kana tonokama aiwa midamato yenu isike Bibheri rangu rodaro roti Daniel anonamata for 21 days praying and fasting for an answer from the Lord. Ndoba Bibheri rati Mwari akatopindura ndoba kwaita matinde epeshi kwakubata answer ya Daniel. Zvare vati it's possible unogona kutonamata Mwari wapindura kuti munamato wako wabatwa muchadenga. Ndoba ndiri kuti tumirai moto kuitira kuti matinde ePezhia aregedze muchato wangu, matinde ePezhia aregedze mari yangu, matinde ePezhia aregedze utano hwangu ngauregedze. Ngausatsungaira muchadenga, ngausabatwa nemoto kana nopfukama
Unabatweni Mwibaga bati Patino fukama kari Unotizwa Patino fukaya Patino fukama kari Unotizwa Moratiza Baba Samakuru enyuma There is power in prayer. Baba Sama. There is power in prayer. Patino fukama Amuti furatire unotizwa Amuti furatire kumsoro kude Aya Aiwata fukama Kada tapukama Amunyarare Unotizwa Moliko Moratiza Basa Makuru Listen, man of God. Elijah afukama korerie Magamutswa mukaudza chanza chakore Eria afukama korerie amuna kunyarara Makaburutsa moto pamauti Kameni Ukaburutsa moto ukauya pamauti Kameni Pamauti Kameni vaprofita vapari vakaperera ipapo Ukaburutsa moto ukatsika Pagomore Kameni kana nanhasi tikapfugama ari kudenga anotidzwa kana nanhasi tikapfugama urombe hunodayira moto kusarorwa kunodayira moto kushupikana kunodayira moto malimitations anodayira moto mamonitoring spirits anodayira moto maspiritual husbands anodayira moto inamakapa avela kombretapa asetapa avelaka aperataya amana mosatapa avela Heavenly Father, we thank you. We thank you for this outpouring. We thank you because of this flow. Father, we are not doing it for ourselves, but for the rest of the world to be blessed. Father, when this worship session is released, may it carry your anointing, Lord. May you overlook our weaknesses. May you overlook, Lord, our limitations. But may it go viral, so that the hearts of men will be ignited, the hearts of men will be raised, so that people will be blessed, so that many people will be brought to Christ, so that vanorwara vakopora, vakaremerwa vakosunungurwa, vari kutambudzika vakorekedzwa, vane mhepo dzikuenda atikama enamosakaba velinamosakapeya antosabelatinama apalakombrasabaya avasataba etokamela ambrasadeba. Jesus' precious name we pray.